Tinokodokeza mabuja tauya anodzanyasi zuwa rochi12 mwedzi uno waiye Kakunguru. Pasara mazuwa 42 kuti tisvike kuzuwa rosarudzo. Rekai tibva tatanda kulinga zvakalingana nosarudzo ndo zviri kutonga zviri kupisa. Kureketa kwanyasi Saviour Kasukuwere arambidziwa nodare guru muguta reHarare kuti apinde pakuita kukwikwidza kwosarudzo. Abva aita kugwemiwa nayo chaiko. Ndizvo taiwanyepa kuti kana muri pakutonga igoitai tusvinu nokuti mangwana ndione nguva kuda kuitiwa tusvinu zvazvaramba. Ipapa heno kuti achazviita sei. Beta rachera ndoreketa kuti aiwa tichaenda kudare guru tichaita kuti tione kuti palibe tiri kutoziva kuti palibe chinoburika ipapa. Rekai tione kuti zvinodini. Imwe nyaya iri kupisa nyasi. Tapiwa Makore mukuru natafadzwa shamba atongehwa kupfa. Kwaiwa anofanira kugouraiwa nodare guru munyika muguta reHarare. Ipapa mutongi munamato mutewedzi agotoreketa kuti zvawakagoitazvo palibe chisvinu saka waese wanofanira kupfa. Rekai tione kuti wachauraiwa chere kana kuti wanongogara wakamirira kupfa. Nokutoti wakapedzera kuuraiwa vanhu wakapedzera kuuraiwa mugore ra2005. Bvira ipapo nanyasi palibe kana mbodzi akauraiwa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tikabenuka kunodzosarudzo Mwonzora waita kutiziwa izvezvi kwainowamiriri mudare paramende wanosvika 10 waburika pachena wanosvika 1 wari kutungamirwa naMhanduwe maposa. Rekai tione kuti zvinopera sei kana chiri chokwadi ichochi paita kunyangara chaipo. Rekai henyu muprofita magaisa agoreketei kuti wazhinji wari kureketa kuti tiriwo bato renyu muchazowaona pakuyambuka kuti munenge muinawo pabodzi. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda nokupi izvozvi. Nyaya yokunyirana nokubana nokuita mutsepwede kweZANU-PF kune vanhuwo CCC wari kuita zvokutsvaga sarudzo kwaburika pachena muvhidhiyo imwe yaburitsiwa padande mutande aidi kuita kukuwa motika dzevanhudzo kuita kusaya kuziva kuti zviri kuita kudini. Unobva waita kuona kuti palibe chisvinu. Rekai tione kuti mapurisa achazoita sei ipapa. Apayo mapurisa acho kuzengeza yokumabuda zuwa zengeza east pachirungu kwaipapa warambidza bato roCCC kuda kuti Harare kudoka kwamangwanaku heno kuti wachazviita sei ipapa. Nokuti palibe ari kuziva kuti chii chiri kunyatsoitika. Iwo bato roCCC wabva watoenda kuzeki kochema kunozvarira paya pano vanhu kuti udzingiwe imugwakamo. Ndo zviri kuitika. Rekai tione kuti zeki yoine chaichaita chere kana kuti zvinenge zvakandodando. Ticharamba takalinga ipapo. Bato roCCC ragonyora tsamba kuvanhu wese pasi rese kuti wazive kuti Freddy Masarirevu kwai achiriwo duba tamudzinga mubato medumu nokuti ari kuita mutsepwede. Ari kuramba kureka zvatakamuti iwewe goreka kupinda pasarudzo wakamirira batori. Ari kuzviramba. Iye ari kuda kuramba akandonamirira chete kuita chikwekwe. Saka abva anze adzingiwa mubatomo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei, zvinenge zvichienda nokupi. Pakaita kunyangara chaiko. Ticharamba takandolinga ipapo. Tafara kuti wokuzengeza wanoita watatu wobato roCCC wakange wasungiwa wachinziwa nomhosva yekurohwa nevanhu veZANU-PF. Ipapa kwaiva takanwa waburitsiwa nemapurisa palibe kana mhosva yawazopomerwa. Tikuramba tichizvitenda izvi tidai zvatoenda dai watoita manje izvezvi kutosungisa mapurisa akanga wasungawo kuti wakawasunga palibe mhosva. Ndo zvakutodikana ipapa. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Magweta anoita kodzero dzevanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights nyasi waburika wari kureketa kuti vanhu 10 wanosanganisira wafundisi nevamwe wakanga wasungiwa kuguta reHarare wanzi kwai wachiribe mhosva waende hawo norugare. Toramba tichitenda yawe nokuburitsiwa kwawo. Tichitenda kutoti izvozvi zviri kuita kuti zvinhu zviite zviri nani. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi izvozvi. Imwe kambani inonzi Elite Africa Research
inoita zvekuferefeta nokutsvakirudza kuti vanhu vari kumboita sei pokare kuti zviri kuitika munyika dzomuAfrica yagoburika iri kureketa iyo kuti vanhu vayagobvunza izvezvi wagotoreketa kuti wachamisa wachahwina nokuti ndo vari kuda kuvhotera. Kwai vanhu vanosvika zvikamu 40 nopfumbamwe kubva muzana wati wari kuda kuvhotera wachamisa. Toramba tichiona kuti rekai tione kuti zvinenge zvipera sei, asi zvikaramba zvakadari aiwa WZNU-PF waribe kufara nazvo. Kwai aiwa manyepo ipwitwo zvakaita kunyangariwa apa. Afrobarometer pokare yakakuda kureketa zvinhu zvakada kuita zvibodzizvo, asi vanhu vayakabvunzawo paribe ari kuziva kuti wangani kana kuti wango wari pai kana kuti wakabvunzira pai. Tiribe kuzviziva, tichagoramba tichiringa kuti zvinenge zvimbopera sei. Wamunangari wanyasi wanga wari kureketa wari kuBotswana kumusangano US Africa Business Summit. Rekai tione ipapa kuti zvine chereka chazvichaburitsa, nokutoti kuringa kwedu wanhu wese pasi rese wandoringira kuti sarudzo dzipere, wazoona kuti zvii zvichaitika kana sarudzo dzapera. Mangwana zuva ro13 mwedzi uno kwai kuri kuuya mutungamiri wenyika yeIran Sayyid Ibrahim Raisi. Iye kwai ari kuuya zuva ramangwana basi. Ipapa kwai ndoke kutanda kuti munhu utungamirira wekuIran atekaire munyika dzomuAfrica nyasi wari kukinya mangwana wanenge wari kwedu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichimbopera sei. Tinenge tikunyepai kuti zvii zvinenge zvichiitika. Taziva kuti wamunangari wanenge wabenhuka chere kana kuti wanenge wachiriyo kuBotswanako kuti wamungashire kana wasiripoba akutoreketa kuti iwo wachiwengawo ndo wanenge wari kuita basa racho. Rekai tigoramba takaringa. Kwaburika imwe video Owen Mudanguve ari kureketa kuti wanhu wese wari maMP WZNU-PF wanofanira kungwarira kuti wareke kugoboya mavhoti akawanda kudarika mutungamiri wenyika. Kushabhura musango wari kuziva kuti wanhu wemaMP vanokona kuzviita kuti wavhotewe, asi mutungamiri wenyika munhu wese ari kuziva kuti wari kuda mukomana. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi. Hurumende yagoburikawo ichireketa kuti yaingidzira mari dzowabasa wayo, asi waribe kureketa kuti waingidzira nomari kana nozvikamu zvakakura sei kubva muzana. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvidini. Wari kureketera wakamirira wabasa wehurumende waribe kufara nomari dzaburitsiwadzo. Heno kuti imari tichagokunyepai kana paino zvinenge zvaburika. Katichiringa dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa izvezvi kwai nyika yeSouth Africa yaenda panyika dziri kunzi ndo nyika dzakanakitsa kusvikitira urendo pasi rese. Zvavo wabi yedu. Rekai tigoramba tichiwati makorokoto. Ipapo pokare nyasi wahwadzisa wazhinji wamwe nokutoti wamukira pokare kupisana nodzimwe dzimotika dzomagonyeti aunobva waita kuzvisaya. Gurukota remapurisa randobuda chiti tinoona tiri kuferefeta izvezvi tatawabata tasunga pakana mubodzi. Ndipo munotoona kuti paribe chizvino. Ipapa rekai zvizonzi pane vanhu vakuru vari kuita kuti zviitike, nokutoti pakaita kunyangariwa chaiko. Ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Nyasi panga paita batai murefu batai mupfupi padande mutande parabvongodziwa pachiburitsiwa kuti kwai bato roCOP kuSouth Africa radzimiwa pamapato akanyoresiwa noIEC. Heno kuti zvizva zvamboitika ipapo, IEC yatozoburitsa masoko iri kureketa kuti aiwa manyepo iwo COP wachiripo mumapepa yawo. Rekai tione kuti zvinenge zvidini ipapo. KuSudan kwai kwagwarashiwa vanhu vanosvika 34 nonyaya yohondo iri kweiyoyi. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei. Wakomana pakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa parikuita kuhwadza. Mumwe ari mukuru kumapato anopikisana nomuhurumende yekuSenegal kwai asungiwa izvezvi achinzi agoreketa zvinhu zvakanyangara pamusoro pomutungamiri wenyika. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti anoiburika chere iyoyi kana kuti inotomupfikira chaiko. Tinenge takaringa kuti zvinenge zvichira nokupi. Tikaenda kuKenya kwai ipapa nyika yeIran kuburikidza nomutungamiri wayo ari kukinya konyasi kwai yabvuma kuti ichagoisa ipapa industry inobatanidza motika kuguta roMombasa.
rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei. Mukahatikidzwa kanyasi ipapa America iri kuita kufara Joe Biden waita kuti upfumi hwavo hwenyika yavo huite tusvinu. Ipapa mari yavo kuti kukwira kwezvinhu munyikamo kwaderera kusvikira pazvikamu 3 kubva muzana. Zvavo wabi yedu kwedu zviri kuramba zvindoenetsa izvi. Rekai tione kuti tikavhota ipapa tinozviburitsa chere zvinuzvo, ticharamba takandoringa. Tiri ipapo mabuja, rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu MhanduWe WeNhau.